Vana baba, vana amai, izvi zvinotaura kuchivhuranda redu zvakare tichingamidza sangano namaropa. Saka ndichakumbira vana baba tiuchirei tiuchirei. Baba mama. Tidzikorore zvakare. Taita challenge yekuti kana vanhu vakatongiwa muri kunonoka kuita payment, manonoka kuita payment, vamwe vacho muri kunonoka kuita payment nokuwana chaiko chaiko, kana chikutowana kutotsvinya tobva tatumira zvikonzi. Vamwe vacho unotoona kuti kutadza kubhadhara zvake ari kutsvinya. Saka kana wakatadzira mumwe wako dzidza ungobhadhara, unyatsonzwisisa, dzidza kuita sei iye makagara apa mukatongwa, nzwisisai. Pane imwe nyaya yekuti tinokugadzika pabhenji apo ungoswera uchitemesa musoro, but ichitoziva zvokuti mhosva tiri kutaura zvekuti nyaya wakaita sei wakaita. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, tese tiri pasi pemutemo, asi unofanira kuteedza zvinodiwa. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura, chakanaka kuita zvakanaka. Upombo huri kuwanda, mhosva dziri kuwanda, kushungurudzika mudzimba kuri kuwanda, tiite kushoma. Nyaya dzimwe dzatiri kutonga asi isiri manguva yedare dzakati wandei dzokunetsana mudzimba. Panopawo pokuti munosvika pakuti mufugire hembe muchiti ndozvandaitiwa, sure here, but chakanaka ngatingogarai zvakanaka nevakadzi vatikaro. Idai vakadzi venyu chaivo chaivo, kwete vasiri venyu. Muri kunyatsozvinzwisisa? Idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Unenge wakasungiriwa. Saka in short ndapedza kutaura, regai tisangane nonyaya dzinoda kutaura namambo tione. Urapfuma mukwasha. Wauya nani mai? Wauya nani? Nevana vangu. Nevana? Vana vamai deterera nyaya yamai. Vana vachirwa? Muziwa, wauya nani? Taura tizwe mai. Munoombera motaura nyaya yenyu. Ndokuma yangu nemukuwasha wangu Musiiwa. Ndikuda mombe yangu ichiredzwa. Ndikuda mombe yangu yedanga. Chimirai bhosa yataura ichiti. Kuda mombe. Mombe yechiredzwa. Ndakarera mwana wavo. Mombe yechiredzwa. Chimwe chimwe. Nemombe yangu yedanga. Ne Chimwe chimwe. Nembudzi dzangu mbiri dzavasina kundipa dzeunhingini dzemasungiro. Ndanzwa muchitaura muchiti uyu anonzi Samarira nokuda kwe Hanzi vakuru vangu ava ndakabvunza kuti vakuru vangu vanzi mukadzi here zvikanzi eh, munhu dzakaroora mukadzi akashaya saka ndinomutongo muviri. Hanzi? Handipana vakuru wangu upenyu. Ali paclaim ndiani? Ndiwe paclaim. Ndimuridzi wenyaya. Saka chakuti asabvisa mari so. Ah, kushaiwa izvi. Ah, imbonotsvaka. Mbogara pasi mbuya. Garai naye mbotsvagira mari ndo. Eh, Hapana makambisa mari hapana mari yabvisa. Mamuchitsanangura paya Eh, muchiti munoda mombe yechiredzwa mukati mombe mombe dzedanga mbudzi mbiri dzemasungiro negrosari pama mapedzisira kutsanangura amene mamuchiri kuenderera mberi munokuenderera zviri mberi nekutsanangura zvimwe zvazvasara. Chinongomupa iyi munozobatsira mbuya. Wanzwa zvataurika here? Taura utinzwe. Ya, pamusoro inini kutaura kwangu kunoti pane zvimwe zvataurwa apa, zvimwe zvakaenda. Zvakaenda ndezvipi? Zvakafanana nambudzi. Uyu anenge pai. Machira zvana pasi pasi zvizhinji zvese zvakaenda kuti zvinhu zvaitwa ini ndiri mudiki but Kureva kuti mbudzi mbiri dzakaenda. Mombe kwakaenda idanga kwakaenda mombe. Kwakaenda mombe yedanga imwe chete. Nemukono masungiro. Mombe yedanga imwe chete nemukono masungiro. Ehe. Chimwe futi wati nechi wati wewe mbudzi mbiri mombe imwe chete yedanga nemukono wemasungiro chimwe chii futi? Haizvozvo pane pane zvine imwe zvandiri kuziva pakuenda kwakaita zvinhu zvipi. Alright. Toenda pachiredzwa. Pachiredzwa ashuwa nyaya yechiredzwa yakanga yasvika. Dongo risati agadziriswa kuti mombe iitive tichiti mombe iende semumbe. Akazongonzwa nyaya yako nokudai. Kureva kuti vatogadzira kuti mombe iri kuda kuenda zvayo. Mombe sekurangana kweisu nemukwasha wedu paakauiswa tanga takaronga sekudaro. Good. Kureva zviri mugwara kaizvo. Handiti ka? Right. Pamusoro chemwana. Patikatanisa munhu tinovasunga. Mombe yacho yavaiti vada kuti vazo yavari kuda kuti vaambuke. Vakabva vatoidzosera kumukwasha kwayakanga. Mombe iyoyo zve havasisina vakatoidzosera kumukwasha. Kunyangwe wakaidzosera zvawasapa yakutodii? Andati kumukwasha tinopanzwi ipapa. Vanotora inouya. Ah, inini ndisikusazana nekuti ndine vakuruwo vangu vandinavo ndinana baba ndinana mukoma saka zvinhu zvekuti zvinoti tanga tatogarwa semhuri. Zvazvakuita mai zvekuti isisu hatichakupai mukana wekuti mugare mozovapa pamunoda imimi. Isu takutokupai mazuva zvichireva kuti imba munoenda mukagara pasi makuvatsanangura kuti tapuwa mazuva kwamambo kubhadhara zvinhu zvinhu izvi kwazvinenge zvichienda kureva kuti maakugara pasi muchitaura nenyaya yemazuva aya muchibva mabvisa zvinhu zvozvo zvaenda kuvaridzi vanhu handizvo? Mombe yavari kutaura yechiredzwa vakazoidzosera mushure mekunge vaona samoni ranga rabva kuno vaakutya kuti nyaya yakumatare ende vadzosera mombe iyo havana kuidzosera mune zvakanaka. Kune mashoko akataurwa zvekudai kuti vanhu vangu vacho vanga varipo mungadai mazvinzwira mega mashoko akaita sei akataurwa mamwe acho akatosendwa pafoni nemameseji waya achiripo. Pano nemashoko akataurwa zvinzi chiendai munodya mombe kwambuya musarurwa vagute mumafidhi stereki nemombe iyoyo. Ndo mashoko akataurwa kubva kwashara. Pamusoro iwe dare mombe yaari kutaura iyi kuti mombe yedanga kupika chokwadi naMwari havana kumbobvira vaibvisa ava baba havana vakangobvisa mombe yechimanda ndiye andiri kuziva inini yechimanda chete kana mbudzi dzangu havana kundipa havana kana girosari rangu havana kundipa vari kunyepa chaizvo zvavari kuita zvavari kutaura ndezvekunyepa. Mwana iyeyo takamurera zvakanaka naka akakura vasingamuziva kana pane bhiro kana pane penzura tichimupinza chikoro ndini nemurume wangu nemwana wangu achindibatsirawo havana chavakamboita mwana uyo vakatozomuona akura akutoenda kumurume wake aroorwa aroorwa kudaro. Ndopa pati kuti kuda mombe yedu ichiredzwa handina kumbotadza ndakaenda kuna dombo ndikati adombo ndandichidawo pfuma yangu kune vakuwasha vangu ini ndiri kurwara izvozvi handina mazuva kuti ndinoziva kuti ndinoita sei pamwe ndongodonha nguva nenguva zvino ndiri kukumbirawo kuti vakuwasha vangu vandipiwo mombe yechiredzwa chemwana vandipiwo mombe yedanga yuwi ndozvi murume wangu akafa asina kuzvidya zvino inini kuti ndipe kusina zvekuzvidya aiwa hazviite ndozvandiri kutoda izvozvo kana maenda kunotaura nevakwasha venyu nevatezvara venyu dombo iyoyo mukwasha wavo ava murume wahanzvadzi yavo mozoya mondiudza bheki kana mandiudza inini ndedza kuti vakwasha vangu vanenditaura zvakanaka vangadai akati kune kune kuna dombo uye aiwa tazvinzwa adombo ndemunotaura kuna ambuya vedu kuti tazvinzwa tiri kuvatsvagira zvino havana dombo wacho kana kutouya havana ndikati ah regai ndizvakwana mbuya Wanzwa here kuti hanzi zvese zvawataura apa kuti tikabvisa mbudzi tikabvisa nzi hakuna pamusoro ndisakati inini pakuroora kwatakaita zvinhu zvatairoorera mubedu anga akashaya ndaita ndisiri ndega zvinhu zvipi ndinovakuruwo kwandiri inini changu ndakanzi ndiwemusara pavanhu handitika no ndachizo ndakuchibatsira nevakoma vangu kumba kubvisa zvinhu zvipi zvandiri kutaura zve izvozvo ndisati vakoma vangu dai vanga vari pano vaikwanisa kujekesawo kuti zvinhu akatora mombe ndiyani ava ndivo vari akatora mombe ndiyani ndomuzwa ndeava aitora mubari pasimba ripi mukwasha wako vakabvisa vakanga vanzi ndiye danga ivo vachida kuzovazotora mombe yedanga iyo vachiisa kuna ambuya wavo kuchiredzo chemwana iye akanga abviswa chii chavakaita saitisa mombe inofanira kunge chii ndozvakuti akazitenda tanga tagara naye kumba unogara pasi papi zvirwere zvemombe zvipi papo ndopabva vakukanganisa usaite nonsense iwe ndakuudza vazvinzi chii chamukadzorera mombe kuti isasvika kwamuri isusu ndaipindura mubvunzo chii chamukadzorera mombe chakadzoserwa mombe iye iri mapepa mombe yakaisa mapepa akakwana iwe yanorwara pepa randiri kuverenga panapo yanorwara zvakataura wamboza zvataura mawiri akaita mombe pamusoro mambo mawiri akaita mombe yakasvikira kumba kwomukoma anditika mombe yakasvikira kumba kwomukoma kana ita mombe iyi kuti hora taiona ndeyedanga rega ndikuudze kubva kuseni kusvika manheru pano nguva zvandosangana nazvo zvakawanda mombe yakasvikira kumba kwomukoma wako achitambira kumba achida kuendesa kuchi chakaitika ndokuziva here ndipati kutaura kuti usaite utsotsi wewe aivahandisi zvakuudza saka mombe ndakuudza zvokuita mombe iri mukwasha endesai mombe inofanira Panyaya yemombe zvakaitika kandozoti amai vangu ava vakaenda kune muzukuru wavo vachitiwa muzukuru dai vangu vakwanisa kundotsvagiro chi mombe ichiredzwa ndadya mombe yangu ndichiti chi ndichiri mupenyu saka muzukuru ndopakati a zigogo nhandisingazizivi kuti ndiro mamiriro azvakaita akati andichaita sei ndichatsvaga saka muzukuru yakatsvaga mombe atsvaga mombe ndobva aiwana paakaremeki fodya gore rine awana mombe akati achiregedze nditore the right channel yekuita sei yekuendesa mombe ndobva aenda naye kunana kunana baba vake vanenge vasipo panapa aenda naye zvikanzi no mombe izvo takuita takuiturira kuna chi kuna baba vemunhu vanove musana pamanondiwo ava ava ndobva vatora mombe iya vakatuma vanhu vakaenda vakatouya vanhu vanhu vaya vakauya vachiita zvehasha ndobva vasikotorechi mombe vatora mombe iyeye ndobva vati amombe takutoisa mudanga mombe ndobva yaendwa naye kupurazi kumene ndokwavanogara saka pavakazoona masamonzi auya ndokwakabva vazoserechi mombe makare saka uyu muzukuru anga atenga mombe akutoti hai mombe yangu atoita sei ndakutochengeta kuenda kumukoma kwakasvikira munhu naika ndiri kukupa 4 days ndoda mhindura yacho ndoda 4 days dzokunzwa kuti mombe yaenda kune munhu akasvikira mumombe aendese mombe kuna mbuya yochiredzwa munzwa mbuya itemwa mbuya vadye ndoda kutonzwa kuti vafoni vachiti mombe yavo yaita yaenda zvese zvakasara kuma achatipa Kubva vatiramwira mwana iyeye zvikanzi mukwasha iwe mwana iyeye kana makambomukudza sei kugogo makambomukudza sei Ndakamukudzwa. Eh, anochengeta munhu panyika ndimwari regai ndimbokuudzai hapana musha usina maburu usina vana vanongomitiswa vachizoigwa novabereki vavo kana vakafa hapana pazvinomboafekta izvo tinazvo tese mumhuri zvipi izvozvo but zvinosvika pakushungurudza nokutika ava vanhu vakachengetai vakona kufanira pavanhu vasina basa iwewe kana mombe isina kuya pa 4 days uyo anotifonera totangira kubva ipapo takuzviona kuti akunyanya ndiyani munyika macho. Manje paneni pandau yepfuma. Judgment yepfuma. Mwana akaberekwa ari one chete. Pane mombe ngani 4. Ndizvozvo here? Youmai, yodanga, yomasungiro. 3. Right. Zvamaisa papfuma pacho hapana kubvira pabviswa machira nochizvisa pfuma isai 1600 Unoziva kuti ndaifungidzira kuti zvanga zvakaita zvakanaka. Pfuma paikuona kuti ano ah, mwana wangu akuzviroodza. Ini ndirisara pavana. Saka regai zvikuita zvakaita se zvakanaka. Waitoenda kuna ambuya vako ka uchitodya chikafu uchiita se uchifara kuna ambuya wako pasina kana dambudziko. Iwe wakutocreata problem. Isusu kuzosungwa kwatakaitwa nyaya yanga iri process. Saka chiendesa kana ndakupa 4 days chiendesa. Nditangire kubva ipo ndinoti uri munhu here? Endesa. Mwana wako ndiye achapedza kupa pfuma ambuya. Wazvinzwa? Eh, ndonosaina. Udze kukwasha wako kuti pfuma yataurwa namama indikana yambuya. Ndonosaina.